E mudhara Sibhi kana Lamek, pakati penyu apa pane munhu here akambosvika mukanzvimbo kari muChitungwiza kanonzi Jambanja? So ipapo ka, kana toothbrush yakamboshandiswa haumboishaya ne5 bond. Ah, izvozvo zvega here, Chikombera? PaChigovanyika usi kupaziva iwe. Unokwanisa kutenga 1 teaspoon yehupfu, 1 dora, 1 demba, half tomato, 1 shizha remuriwo, teaspoon yecooking oil, 1 teabag, 1 slice yechingwa pa2 bond. Inotokwana iyoyo. Ndiko here kwandakanzwa kuti unoenda netauro rako uchinozorerwa sipo? Ah, mafana, hauna chawati waziva iwe. Bvunza vanobveko. Chitauni vanotoiti Jam City. Haa, muudze mufano weSibhi, haana kana chaati aziva uyu. Last week iyo yakapera ndaitenge ndiripo, timu reikoko raitorova mashots esupu. Ii, maelders, zvamunenge nhasi mandiwanira mukana. Haa, mufana, usati waziva panonzi paNjambanja apo. Ikoko unogona kutoona pote nemakoko mukati ichitotengeswa negumbeze nyoro. But haisi same skiri here nenoitwa pedu paSolani paKotamai? Ah, mufana Lamek, Solano yakutaura iyi inotodhura. PaJambanja wechidiki ukasvikapo ne2 bond ka, unowana breakfast nesupper. Ah, saka inzvimbo bhoka, hakuna munhu anorara nenzara. Haa iwe, pavanoti Chitungwiza musha mukuru, unoti vanenge vachireveiko? Ah, kungoti Kuroko haapo nhasi, aikuudza zvese. Ndiye akamboita kabhizinesi rekutengesa mahafu zai kwaChigovanyika uko. Ii, maelders, hamusi makuzvinyanya here pahafu ega? Ha, wakasara mufana iwewe. Yebhokisi renguruve ini ndakarinzwa kunaka kwaro ragochwa paChigovanyika pai. Ah, mirai ndikuudzei from experience izvi. Ndakakurira moka ini. Taiti tichidya sadza ka, muriwo ukapera taimhanya kunoseveswa supu ne2 bond. Exactly ka, baba Sibi. Kusvinirwa Colgate patoothbrush ka inotori 2 bond futi.